Oh,
Naite kuti mabore amai mukoretano ane mabore. Ah. Ngoba geza kumeso. Eh, rekedza atinogeza. Akomana ini. Nayo nayo. Nayo nayo. Nayo. Akite mani kudaita. Nayo baba. Nayo. Ngono yuta. Ava vasuke kuzvinereka ndoro wamarata. Mune ende vichi. Ndoroona kutamba we mwana wako. Taona mari yokufona Tuesday. Le Wednesday manje to kaimba. Ndakunzwa.
Dutorias. Do ya Monday box. Do ya Sunday box. Monday box. Don't do it. Say Tuesday box. Don't do Wednesday. Ega Wednesday. That's why I'm going to phone and phone. Wednesday. Kure shaman. Agu su kure. Jafuna na sekuru wangu it's obvious ga ndokuna kwabata but vanonze nge vasipo as president vanobatika vozonduza ndishike ni Friday Friday bo Friday vanozotuza ti tiri kutona mari ku bank mesoda cash za check atombora ana check tula cash bai mai mari vane ngatati tori ri Saturday ite mu Saturday ati pasera nene ne tere ke ram ke ga saka gorele tatu pera ore endo ndi ndiwo Come on. Thank you.
Ndiri muri kutoona ka
Ndi muri kuona pa screen ipa ipa. Ndine skero imwe. Ndi munenge muri pa screen saka ndo. Ndinotenda. Vision yacho iyi. Ndinotenda. Amai. Zvandichaita. Ndichakupai muteuro. Muteuro anoenda kugamuchidzai. Munoti handizive kuti munobva kupi. Munobva kupi? Kumusha. Amai. Kana muchibva kumusha. Kumusha kwakawanda. Ndati kumusha kupi? Kwamutoko. Kwamutoko. Ndokupai muteuro uyu. Kana mapedza kushandisa mazuva matatu. Munokanda kwamutoko ikoko. Handiti. Muchikanda munotaura navo muchiti imi. Musandijairire imi. Uri kubatsa mai. Ndatenda hangu. Munogeza mazuva matatu. Musasanganise nechimwe chinhu. Ndatenda hangu. Kuna baba. Handisi kunyatsoziva hangu nyaya yamanga mainga pano. Asi pane zvandiri kutaridzwa pamuri. Amen. Jambwa nerushavashava. Ringadai chikupai munyama. Uri mushupike. Saka tiri kuchenuraiwa kuti zvinake. Utotenda munhu wangu, utotenda munhu wamwari. Torai kubuda. Tasingazive munhu wamwari pane nhingi. Tine mudziyo wadonhera wamai wadonhera pakati ipapo. Zvanga zvichindinetsa. Pane chinhu chamungodai chikuuya mukati mandiri. Amen. Zvikanzi pane chinhu ichochi ndopaina munyama wese. Ipapapo. Ndopane munyama wese manja. Nai. Amene kana muchiita motora. Aiteka ndipiwe zvangu nayi. Ndipiwe zvangu inini. Manzva ari runhare munozoshandisa chiyama. Vanozobvei. Runhare vanozoshandisa chiyama. Amene vanenge kuti vanenge vakuita sei. Ndimunotoona kazviri pamweya munhu wamwari. Asi ndopane jambwa rese. Kuti nditore munozobvamo muchiti mupostori akakutorerai. Zvinani mungotora henyu muenda naye. Regai ndimboshanda naye. Mukandipa hawo mwedzi mitatu. Mozodzoka zvinenge zvaita zvakanaka. Ndatenda hangu. Torai kubuda. Mwedzi mitatu? Mwedzi mutatu. Torai kubuda henyu. Totenda munhu wamwari. Ite pakanaka orai. Totenda munhu wamwari. Norasika. Cheuro norasika uya maiwe. Muche pakanaka. Mudziyo uyu ngausike pakanaka uyu. Watoshandira. Ndizvonai totenda munhu wamwari naika. Torai kubuda, torai kubuda. Iyo ngauchengetedzwa. Amen. Ndizovharana pamberi apo. Saka munozviva kuti kunoku kukwanisa magetsi nguva. Magetsi anoenda anytime. Asi kutomboita. Anoenda nguva nenguva. Nguva nenguva anoenda hambona kutoenda kana kwa 1 week. Tinoda kumusha kwedu kuret tinokubatidza huni. Saka mukomaka izvozvozvo hati munongoziva inge stove yedu. Ndokumbira kuti chimuite sei. Kana ndaenda munosara muchindibikirwa sadza. Sadza ndobika. Munobika? Ndini handogoni pasina sadza. Asi magetsi chinoenda zvenguva yakadini. Hangona kutoenda kana zvewiki zvandataura. Wiki? Wiki rese kusina kana kuto zvinotonetsa. Ndokunotora kuti tisina kana nhasi. Mamadiro anoita sadza. Saka ndokumbira kuti mundibikirawo zvino ndiri kunonoka. Oreka. Ya. Munomundibikirawo ipapo. Ndozvaanichipakura. Kana muzobika munoisa muoma. Oreka. Ya. Ndikadai ndinobasa. Ya. Nayo nayo. Nayo baba. Kuti chii? Utotitangare huka muna kana matoto kana? Vanhu vakagara uno. Igeri akanziite mbeya muzoita iyi. Kona zvino ndekutembisa kuzadza pasi pese apa? Munhu unozobugarika.
zero uri mbava ifeka tombopinda kana. Tonani mariwa. Apana kana muruma ndirani mota dzakasiya. Tupondo dzompa mariyo. Pakoyo mota kana inas. Mona kana.
Mukoma mukuru zetese rabe sadze. Isadze rise. Mukoma sadze rori mukoma ka. Vura izve isadze rise. Ine mabikire sadze rise. Ndeito kuti mande magitika nasiku kusvika Friday nasiku. Teito mojika sadze. Kiriya. Ufongo chiri mere baba. Ubvu. Ah, ubvu atodzera mai. Mai, ndinosingadi. Tese mukoma usisina ubvu manje. Kwani asisina ubvu tobika neito mabira. Ndeito magitika, ndeito magitika nasiku. Mukoma munogowa munoziya. Saka mambo. Mazvitire mutobika sadze 1 week, sure 1 week. Sandrita zi. Patoshka Friday anenge amaheuka. Achiri kwa magetsa chona. Magetsa uyizina. Ndaiyo ndataka kuriyairo Monday, toriyairo Tuesday, tozoriyairo on Wednesday, toriyairo Thursday, toriyairo Friday. Mukoma ka munoti kuroga kusumusha. Chekudzosera kumusha kwa makamba. Ungata urira. Chekudzosera kumusha. Ngata. Budai. Pakana nizo. Kaspe kubuda na kutosera chipapura. Mere lagi richo kupisa mere sere kuto chatu norase. Uzani mwana ndizina kubika. Mukoma ndachibudai. Pamboya vachikutsvagai. Ani? Ah, dzinenge mota mbiri here varume vakasiyana siyana. Madiri kusirwa masitavo. Mazita. Ndaidiri unditaura nako mawakwasha. Ah, chibudai toni. Ndemuisira. Ora ndizi. Mama mbodzisire. Mvura. Eh. Ah, ndagarana kuti ndanamburara. Chende munoisa, ndemunoisa muchibika sadzere 1 week. Mana. Mama, tiye nye ita chwe mune ti. Tiye ita? E. Mama, Enda
I'm going to go to the house. I'm not going to be able to do it. Don't pay, Maria, I don't see a tea, I don't see a offering the registers one. What is the tag and a cinema? Eh, Mama's wire, I must do music. Pesab, eh, who can you really piss up? Ah, then what do you say with a Macaulay? I didn't know the one of a pan, a pass packy pan. I go on as the says, Munum, the Dutch one of my homies. He have to nothing is like it. I'm not the Grabum Shapo. So call me, get a new cut Zagadarin. You don't know that Peter would cut Zenga in, and Jiddy, did you marry Shagadarin? I'm going to go to the house. Oh, Mama, I'm not going to go to the house. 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 I'm
kurumbidza nyembezi ano basi kwachisuka hatina tsvina teseka kuti ndichwe rumangwa mutsisandi kusanda ndikwanisi ndipane kwandoda kutoenda kwamaiguruku ndikwanisi amedu mukoma wangu wekuegypt uya inokunza kupera mama mozoenda tabva kuchechi iwa ikoko kunotoone zvakakosha ikoko nezvii mama kunotoone zvakakosha zvokuti handitokwanisi kuenda tozoenda kana next time watende next time orait ndotombonomuona noo ndikasatoenda nesi natombomira mushepo ezondungisa mukaka u nyembe zozotanda kuhandira kusiyira mwana mukaka undungisa mukaka u kutiza chikoro mani ndiwatiza chikoro ndiwori kutiza chikoro rutizire chikoro kana sina kutiza chikoro handinobvunza sesvako aiwa tonobvunza natiche ikoko oraiti tatiza zvedu teze vativa kufa ndotiza chikoro munhu echisikane asi dofu tatiza chikoro ko mama chatika tinowadzoti mama unovava nehasha dzavanadzo dzekutumba kusati kwaiswa magetsi tinge teze manje dofu ini ndafunge ndovadzoti chi tichangosvikirwa nemienzi tichava kwasvikira nemienzi itanga chopichokufunga mana ndoko toni ini ndikati muenzi wacho asvikira tichavako ndo tichavangu saka vana uzokwanisa kuva chikuru inoitaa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 a
dofo. Todo. Oh, todo dofo. Ah, hey. Zaka, memoru baby ko. Ah, tu poj ko. Tu poj ko ro. Ko, ko kanaga. Ah, tu sa ngwa sukra ni mienzi. Oh, dofo. Ay, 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 ay. So, todo. Yo, yo kwa dikira ni mienzi. Eh. Ndokuti ndakwenda kumba. Ah, tisende kumba mwe. Oh. Manangu, nyeri boga. Dati vana ku chikoro. Nayo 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 baba nayo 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 baba nayo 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 baba nayo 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 mama Muguru hona kutamba we mwana Loba no gara Spencer Dumbanai, some will see you. Dumbanai, some will see you. Dumbanai.
Banana. I see you on banana.
ndo tumira ipapo. Faster tipe phone yako. Mimi, baba phone yako hapo ndani. Kwatikuenda kure akuna kana rimwe bvao akuna no
Exactly, Gabba.